Pamusoro idare. Inini ndakwira dare nokunangwa horo inomwana uyu. Rodara ndakwira. Ari kundipuma horo mwana. Atazima kama wazinamewo wanenge ukwe. Pamusoro idare. Inini zvangu andidi kunyepera iyi. Ava ndina kubva ndaboonana nawo. Kana kubva ndaboonana nawo andina. Ukaonana nani? Anaitwa Peshi Chimumbi. Peshi Chimumbi. Ndakaonana naye. Nje ukaonana kwa muti chii? Zvakaitika ndezvekuti inini ndaibhera fodya. Kumwe anaitwa Story. Ndichibhera fodya ndofunga wakapora paroti. Peshi yakutoni. Ndichibhera fodya ndofunga zvakaitika ndezvekuti Ukama wenu wakamira sei? ukama wedu uyu musupo. Kati nje mara yako bacha unakuona ne baba taula vinyaki kwa kuchamlo. Andina kuonana neavo. Ndaibhera fodya konta anaitwa Story. Ndichibhera fodya ndofunga papani wamwe madzimai anaitwa Story ye newa Peshu nasisi wake wachipfura parodi. Mukadzi weStory aibva kumvura ngokabatana nawo vari vatatu. Ndobva ndati masikora sei ndofunga muzukuru wangu akandiridzira mutsinyi. Ndofunga ndima ndakabva ndabvunza ndikati ko kundiridzira mutsinyi muzukuru ko chiko chamboitika iwo chizisiyana nematuzva nasisi wacho mapaona. Ndabva ndangoti wo ndabva ndadarika zvangu ndaenda kuna anaitwa Chikomba kwandakaenda. Ndaenda kwaChikomba ndakatandara zvangu ndichitandara naye naye grade 4. Ndabva ndazonza chichizonza nzi nyaya yako kunzienda kwamambo ekunziyo kuti watukana ambe Chimombo kuti waroi. Makaenda nosvitso nomwana wacho kuti andize zvakandichitaura chikunudza kuti waroi. Kaita ndibobvuna zvina. Zvisika paponi ndiyo. Auna mashoko akataura kumuzukuru yakutuka uye akuti zvakati. Hani wakanzi vantu vakanhairira. Mwasiyanisi ndizvo. Iwo una mashoko yakapindura takutaura. Kuti unange asamwa auna mashoko akataura iwewe. Papa watauzani baba. Aiyo, ini babu pamusoro changamira. Ipapo ina ndina kukupa kwanisa kupataura zvangu andidi kunyepera. Asi kuti vane mataudzirani yawo akaitana nababa wangu mashuro. Mashuro? Kwa iwe baba ndakataura. Aiyo, ini babu changamira. Makataudzana nababa. Vakataudzana nababa. Saka iwe ungoshandiswa kuti upinde munyaya kuti nyaya itaurike. Amai samwe makazi vasei kuti ushu akutukai. Pamusoro zvari kutaura kuti aita fodya paningi pavava Story ichokwadi. Inini ndakwenda kumvura kumanheru kuma3 anga ari pamba paChikomba akagara pangoro akataura kuti amai Chikomba nabai Chikomba amai Chimombe ndo akadya hanzvadzi yangu. Inini ndiri kugumbuka nanzvadzi yangu yakadyiwa naamai Chimombe. Inini ndiri kusvika patsime pakaganhurwa nechibaho havaoni munhu asvika patsime akagara pangoro akabata chiredhiyo chake. Uyu mwana uyu ndekanonzero idzi ungazobata chiredhiyo. Ungazobata chiredhiyo. Ndakashibata changamira. Saka amai akaudzwa zvisizvo chiredhiyo kuti zvakaitika changamira pamusoro. Zvakaitika ndezvekuti inini anditi ava vaipfuura ndeava amatasha inini ndichitoita basa rekubhera fodya. Ambara vabvunza vatauraga kuti pavakafamba vachienda vanhu vakavhurwa vane chibagande vakakuona uri pachipochikari ukabata chiredhiyo iwaona kuvaona but zvawaitaura vakazinji. Aiyo, inini changamirika ndakandisina kugara kana pangoro wangori pai ndakanga ndakagara pasi ndichitobhera fodya. Ungazina redhiyo. Chiredhiyo chacho chakagara pasi. Chiredhiyo wakachiona ndinacho chibhanda chokwaStory. Ndipo wakachiona. Ngana iwe muza chakanaka ka. Fana untadzirana. Wakumbira kuti nesaizi yamai ava kumbira uregerero kwakanaka. Auzifungo. Aiyo, kumbira uregerero ndinokumbira changamira asi kuti alright nyaya iyi iwewe watadziwana uyu wakaenda una Sabhuku. Ya, ndakaenda kwaSabhuku. Sabhuku akati kudini? Sabhuku akati handigoni kuwatonga vanhu ava nemuswe wekuti vanozviti hanzi ndinoenda kwamambo nekuti ndiri vana vomabushu.
varamba sabhuku aramba kutonga iyoyo Sabhuku chicho wakazoi zvakaitika ndezvekuti pandakaenda inini ndichisvika ndichinonoodza zvakanzi kwamiwa tsamba udhari yatienda kudhari Kwenda kupi? sisina zvauchataura. Aenda kupi? Yakanzi yauya kuno. Yanganyiwa nani? Yanga yanyiwa neanoitwa Mudzingwa. Mudzingwa. Amaya ndio kaanza nyaya kwa sabhuku. Vakaendesa nyaya kwa sabhuku chokutanga wachatanga kunitsana baba wachinzanda wapomera kuti wapomera wabonzi kuroi anditi ndobva yaendeswa nyaya kwa sabhuku nobva ati aiwa ini handigoni kuitonga nyaya iendese kumhiri kune zvakwapita Peter takaenda kwaari Peter akati aiwa ndichakwanisa ndichawashedza oya kupi kuno togarisana pasi tonzisana kuti chii chikunetsa ndofunga vakatumira mupurisa waanita Shikomba akauya akasvika kwati mukudiwa kumuswe Friday avakatandisa atiye kunotungwa nasabhuku situngoda tsamba inongenda pamambo kawani ndio waidara sabhuku sabhuku zvawakaita nguva idzodzo sabhuku akabva atiti ini chakushedza nemuswe Friday takaenda akati aiwa munozoya muswe Friday next week inowe next week takaenda yezvachinzi ini nawo yamukunditaurira ainyi handigoni kutongesana nokuti ndanambuya for the meantime chiwaona tabva tati inyaya yakunetsa kuno kwasabhuku kwaMudzingwa rekedza tiendese kuna Peter chimira tikutaura kana usingazivi ukaenda pana sabhuku wako akanga atadza kutonga unoenda pana next sabhuku dai vamaya vasina kuuya kune iwe wakauya kwamama ndonyaya yekuti nesa matwe tiri kunzi ndakaita zvakati ndakarizirwa mutsinyo nomuzukuru saka sabhuku ati handikwanisi kutonga nyaya iyi isisi vanzisaazi sabhuku kuti kobasa takakupa uzviramba basa sei inini papo chakamira handiti ndakaenda kumasabhuku ese ari uomvanawewo unonyaya dzibvunza wanopuwa masamoni usingayo kwamambo anoza ndinoda kuti muuye musa 27 namasabhuku mairi kana vakaripotiwa nyaya kwavari pasina kuita action sokuzotiseya vasina kuita mazuva machimomo ini ndaifunza kuti uchakwirira dare uyo handiyo akakuridza mutsinyero ndiakandiridzira mutsinye saka ine ndotoshambidzika kuti avaseya vakudiwa yako ndimhangarisina kutaura navo tinozoona kana madzika musa 27 vakazvinzwira ai papo changamiri ngapandikunye pangu pamusoro ndimbotaurawo ava ndichivaona pandikaroorwa ini sekuru wemurume wangu baba vavo ihanzvadzi yangu nevangu zvadaro ava sekuru ava vakatanga ndingangoti panyaya yemuganhu iyoyo vanetsana naamai vangu ava vanetsana kudaro inini ndakaenda pamba pasekuru ava ndikavati sekuru seiko muchinetsana naamai vangu imuri amwene vangu sekuru munoremedza inini ndinokutarisaiwo ndichiita sei ndofunga ndakaidzimura nyaya iyoyo vakatoti muzukuru ndazvinzwa pabva izvozvo pakabva pafa mwana wavo ndofunga vachibva naye kuhospital ndakaenda semuzukuru wavo nemunin'ina wangu takaroorwa tese nemukoma nemunin'ina takaenda takaona mwana uyu achitambudzika vakati sekuru komadzoka nemwana zvikanzei mwana yanganzi aindienda kugindura kunotariswa hanzi ane heni ndakati kosaka pasekuru magara naye chandaikamunoshandirwawo nemwana kana kuti zvanzi muzukuru ndaneta ndatangirwa kudhara ndofunga takagara madzibaba aPeter vavari kutaura ivo vangu varipo vakazobuda zvavati ndadaidzwa nachifi ndichadzoka vakazodzoka mwana uye ashaya ambuya vangu varapa handina kuda kuti ndizviudza amai vangu ava sezvo ini ndakaroorwa kupi nehama yavo ndofunga ambuya vakatanga kuchema achiti panapa ndogarira mangu here ndichabva pano ndisina vanhu mwana wangu afira mugara ndofunga ini ndakazvibata handina kutaura ndakati amwene vangu mashoko ari kuchema achitaura ambuya vari kundiremedza mwana wangu abva kuti handimuvigire muno kuitira kuti angadyiwe pano nemuroi wake handinai kuti muvhuri vakahaya mota zveshuwa vakati vazukuru handi inini ndakakundika kana murume wangu hana kuenda ndakati amai endai zvenyu zvanzikochiite senomunin'ina wangu ndakati handikundi tasarano ndikati mashoko aya tinoona kubatwa mushe here wanzwa here kuchema kuri kuitwa kuri kunzi mwana wayafira ti mugano ndakabva ndagara hatina kuenda vadzoka zveshuwa tikaenda pamba pavo makafamba sei sekuru vakatsanangura ava amai vangu handina kuvaudza kana vekumba kwedu pane
sekuri baba naambuya vari mumashura vane nyaya dzavo. Hanzvadzi yangu ane munhu anonamata naye akauya achida kushandirwa nehanzvadzi yangu. Vakabva vamutaurira mashoko. Akasvika munhuwi nditsunami akati tasvikawo madzibaba maimi sauti zvanzi svikai zvanzi kuda umbeuye mabvembe iri pamba penyu apa zvanzi aiwa mabvembe amukutotara isi takatogara pano takatoneta takabvofirwa zvanzi makabvofirwa zvanzi asi hamuna kuzvinzi. Hanzi tsunami yobva ati tambozvinzwa kana chimombo wandonamata naye haana kuita se haana kundiudza zvanzi takapafirwa pano takatoneta abiyeni iye chimombo wamuri kutogara hatisi kutotaudzana nenyaya yemuganhu izvozvo takatofirwa pano kana parufu pana haana kuita sei haana kuuya. Ndofunga hanzvadzi vangu vaibva kumuhodha vakabva vona tsunami yakavagarira pashopu pavo. Zvakava madzibaba ndine nyaya nemupostori ndonamata newe handisi kuda kukuvanza. Ndine mashoko andaudzwa naSauti. Sauti ine ndakuti ndikutsvaga madzibaba ndishandirwe mukadzi wangu ari kunzi ari kudanana baba ateki musha watoparara ndiri kuda kutsvaga munamato kuti nemukadzi wangu tiyanani. Hanzi sekuru naambuya vakaseka vakati uri kutotsvaga tsunami kuti ndiye chikombo. Tsunami hasi wedu patori nemumwe futi waunotonamata naye ari munhu. Zvakanzi angave upi ndichinamata namadzibaba hanzi kubva vaseka. Tsunami uya akatorwa nahanzvadzi vangu akasvikwa naye pamba bandadainzwa inini naamai abvangu yaunzwe zviri kuita asekuru vako ndiwakaroorwa kuti kwenini ndinotaura nawe asekuru vakauya pamba wakamheno kwavari vakagara vakuda kuramba nyaya yavo tsunami ataura vakada kurohwa natsunami vadata tsunami prisi ndakumbira ndaasekuru vangu musavaite se musavaroora zvikanzi amadzibaba pachipostori tanamata tese nguva refu ndozvazvinoita ndiitire muteuro wangu ndiende. Tsunami aenda ndakasumuka changamire ndakaenda futi kuna atezvara vangu naamene vangu ndikati baba zvatanga futi asekuru vayo tichazogara tichiita sei kana ininiwo kana vachidaro pamwoyo pamwe ndichazoita sei. Ndofunga baba wakasumuka vakaenda kumba pasekuru akatezvara vangu ini vakanoti nhai tsano kochiiko futi chamaakuitana makunamupedzaka makunamupedzaka chipo chamaakuitana nakurungani ava asekuru ava vakabva vazondiona ndichidarika ndoti imbo yava iri pamba pamai vangu rodhu zvanzi iwe amatachi ndakati kumafira sei hanzi wamatachi mira ipapo ndine nyaya newe vandati aho vatamira hanzi amatachi ndikuda kuziva kuti wakati chii kuna atezvara vangu ndakati atezvara vangu ndakavaudza nyaya yakaitwa nasekuru kuna hanzvadzi vangu hanzi unoziva kuti mese naatezvara wako mune makutu muri mbwa dzevanhu ndofunga vakandituka asekuru vakarudi ndofunga vakandituka asekuru vakagara pabhenji apa zvakanzi amatachi unotonga murume wako indokumanisa kumashure kune matushi asekuru amai ava vakauya vakanditora nemunin'ina wangu akati please handei mutemo ndiwonogadzira anga ane badza rake ari panyemba vangu vazvanokutema nebadza idzi badza hombe zorangana ndofunga vakandita handei kumba mukombe tasvika kumba hanzvadziwa akati nyaya ika hanga tida kukutema handi kupolisi zvishwa ndakaya papolisa ndakaripota nyaya yangu tsamba ndakaipa chigara kuti avatora chigara uye hamhenoti akaita sei ndakandikufonera ikabvisa pakana tichinge tamiita setambata achigara vaya havana kuzofambisawo nyaya iyi inini ndega ndakati sezvayo vari asekuru kuti ndirambe ndichimutsa nyaya iyi ndinonzwa tsitsi ndofunga ndakangoisiya nyaya iyi musi wavari kutaura iwowo amaiti munhu taibvotengesa nemukomo wangu avangu akadhakwa vane chiredhiyo chavo vakabva vati amai isisi vangu amai chigombe vakati maswera sei mainyaradzo maine ipapo zvakanzi nevava kusandida kana kundida get away ndofunga kutaura mashoko ndofunga vakatanga kutaura mashoko achituka murume anonzi story akati onibva pano kana kuri kudhakwa kwako mashoko ako andikutaura ndini munexti wangu inini ane vakadzi tu ndofunga akabva asiya kuye kuye kubva auya pane umwe wandogara panext naye mukuru nonga akatibata gotsi akatanga kuti madodamaiwe ndinorwadziwa navaroi vakadyarini chakakutadzisai kuya panhamo chii aidaro ndiani chakakutadzisai kuya panhamo chii ndiwe muroi manje muchamama muchafa 1 by 1 baba wangu akabva kwamutoko tiri kuenda kugirasi munotofa 1 by 1 ndofunga akatanga kutuka kubva asumuka kubva aenda futi pachikomba futi ipapo kubva donhenza chiredio chikanzi muri kuzviona pane vana adiki ndimbuya chimombe muroi ambuya chimombe vayo vakaendotorwa nekamwana vakauya uya anga akagara pangoro achikomba vachinama ngoro yakanzi achikomba amai chimombe vangade kuita rudzidzi pinhuru asi ndo vakadyarinda ini ndiri kurwadziwa nehanzvadzi yangu katembereka munoona
manje kana wakaenda kwachifi nandazva ndoitwa naamai vemagubheze vaenda kavakwatisa kwachifi iko andingoenda chisamoni chavo anaenda kubheze njeni ndapedza chamgani ndio nyaya yasakuira dada right maita basa sapo zvangachidira sapo kuti zvamazoita nokuti kana sapo kwaakunyora tsamba kutenda kwa mama paita problem imvanda kuti iwo unenyaya hobo dziri kunororama ayo ini changamire andina tsamba ba yakauya kuna baba kwantisi ino amuna chamutaura kati baba baba ungasikatoda nyaya yeitaurwa mudani iya ungasikatoda nyaya yeitaurwa mudani hanzi tozvitarisana sei naye chinombange bvita nyaya ingonyararwa balini vakatobva pamba pamwe nezuro kunyepe amuna kuuya ine zuro vakati andisatsanangure ndandikupindurei amuna kuuya makati mwana wangu akafa zvinotsarukana makati haisiti ndakaramba kunzwa ndikati ai muna kudai muzitaurira nyaya yenyu kudai kunyepe ndikati nhasi ndinopanwa kudai makati amanje tinozitarisana sei nokwachimombo kozi nyaya itangangofunga kuti ingoregedzwa zvayo ndikati hazviite makati ndiri bhizi tirei ndikati hazviite nyaya inofanwa kuti itaura hatiri vanhu vanonyangadzana magariro amai uyai nokuti ndingomuchaja pamwe chete mamuri vamwe chete pamukauri garaya mama muna kuya kudare nezvo makauya maidei makataura ndaida kutsanangura firo yakaita mwana wangu ndaida kutsanangura pamusoro pemugano kusvika mwana wangu azvishaya ndonyaya ndaida kutsanangura mafiro yakaita mwana wangu kutodzana kwatikaimirei musitorai wakuda kukumbira kuti ndikukumbira uchangamiri inini pakanyorwa tsamba iyi yakandisunga iri kunzi tiri kunetsana nezvepamusoro pemugano nezvekunzi ndini ndiri kupomera ndichiti ava vakadya mari ini handina munda inichakamira ndiri kutogarawo pandikatongodzigarawo nababa saka ini handisikuziva tizozomupa muripo wako ada kunzvenga kunyangadza taura yamai zvamunoda kutsanangura kandisanangura ndichizoti mhosva handikudzvanyirirei musanyangadzani aiwa vantu kusvika mwana wangu azofane nhau yemugaro ndo zvatida kunzwa munhu anokwanisa kunyatsotsanangura pakaitika nyaya pakatangira nyaya maita basa amai zvakachindinisa pese pava ndinonzi asekuru ari kuseri saka ndada kuona kuti asekuru ndiani ndasa kuziva kuti ndimi vanhu vacho tsanangurei baba wangu mukomana uyu akaroora ndibva kuti ndigare naye pachivanze chimwe chete hazviiti ndiise kumapeto koyadhina vandamisa kumapeto saka kune nzvimbo yatiri kunetsana nevanhu saka vakafunga kuti pamwe ndoda kutora nzvimbo iyoyo ndandisingade kuitora asi ndakangoisa kuipa ndifunga mbuya ava vakapenga tanguva dzadziri kumasikati kuma11 vapenga kudaro ini ndakazobuda ndakaenda kwandakaenda ndakaona madzimai vachiuya usiku vachititeera kwandakandii zvikanzi kumba hakuchagarika zveshuwa ndichidzokawo kumba hapana kutora nguva ambuya vakauya nemhuri dzavo usiku kufuka dzanga dzakuma9 vakauya nemhuri dzavo vakasvika pamba pangu vakaita hondo ndifunga mwana wavo mukomana akangoya ndikusvika nekutodidzipa ini handina kuita nharo ndakangoramba ndakakudzipa kudaro vamwe vakanga varipo ndivakatanga kutora huni dzanga dziripo vachida kurova madzimai anga iye mukomana iye anga aripo achishedzera kuti rova ndobvisa mari ndinayo kana mukapunza nenda kubvisa $100 mwana wavo manje mwana wani mukomana wawambuya kusvika isusu ndokubva tanyaya yazopera tangoti haazvapera hapana kuita mazuva 5 days mwana ndokubva arwara akangotanga kutoutsa tisakinoenda pamberi pekugangana ambuya vakwana vana vavapenyu vakaita nwei kana vamukanyarara makazoita vazobva manje vaende makaenda vakasiya vataura vakati muchaa dati imini makazoita sei aminararayamai imini makazoita sei vanhu vaenoo vambapenyu vapa makazoita sei
kuti tizikane pamapeni pakaita hondo vabva takaenda kwasabu vakati kuti sabu sabu mudzimba ndakamusvikira akati anhu wagoni kuvatonga nai handu zvakangondipindura chiti akati kanga karera kusaidi kwenu takaenda tichituma madzimai akati akamudzimba Wemimi shamba yange mazoenda kuchipatara vamaiziva kuti aiwa vanhu vovauraya mukunina kuti vakati tichazviona kuchipatara mama wendo tsvake aiwa inini handina pfungwa yekuti ava vataura kuti tichazviona saka ndikwaura because hamusi kusiyana poindi iyoyo pese pane zviri zvamuri kutaura musongedzimara muti Mama mti baba ndo anoziya asi takupa mukana nini pamusoro nyaya yakaitika ndeyekuti uyu mukomana akatema muti vanhu vapatikamisa mupaposheni mumunda medu miyadhi anditi atema muti iwoyo ndoba akati nhasenge nditese mama ndanza nekufamba kubva uku kuti ndiye kuchitere ndiye tipa pamba panga ndoba muti uyo akatema bhasi yechidano nomuso friday akamuka bva kudimba chitanda chipi pamugana andimbaenda chiti avanayo vakabuda kumba kwavo vakaona mwana wasitema muti chibhuda ndai zvikambiwarukuita imbwaini auna kuda ino sakanyoko amai vako ndiri kumba kwangu ini kana ndiri pano chibika pano pasebhedhedu ndoka ndikabuda ndikati kanayo nai mamai nokuti ama ini nandikona kupindura nani muvanhu vakurukana ndikataisana neni ndatoona munenge mukuru nemvura yamai vangu andikona kupindura neni kumwana uikuita musatanyoko ndemosha apo mukona mwana wemukomana ini hamugone here kuya kuuno tichitaurira ona natini apo pokutanga mazoya kutanga mukati manyuzi kechitume zvose mwana atema muti makumutukana kuti musatanyoko hamugone kuya here kuno andapasakenda kwavari ndikatuma ndikati nhemba ende munotaura namai kuti koimini koimukuinda yaimukutukirira uyu anditi seimukutukirira uyu vanofunga vakaenda vakavatsura koonhai mamai komuri kutukana uyu pakudii mukutukana mwana pakudii zvikanzi ini nandikone ini nandomboda kunhezvozvo muri kubabve vanhu vakimameni naite kuchagai makasira muchomoni mukuru wanu muchikafu makasira muchomoni muchikafu ini plus makaenda makasingini makatora hembe yakumakatotora hembe yasingini makagadzira mwana wangu ini vane amai vachishedzera kumba kwava Jaregas. ukusero kwamaburi akabva auya kubva nawo avo vanga vabuda kuenda kunogaya matombo vanobuda kunogaya matombo ndivina amamezi vakauya nemubva nawo tu vakamusvikira nyenguri mumunda chinoka magumi efoti zvikanzi iye ndauya avo vakasara vari kuguda mbuya ndauya tatumiwa namai vangu ndikati inyaya yamupinga mandiri muno munhu vakati ai andinendatera kuti mumatukane vedu ndivatokuyakondeisa kundaikaini ndikati ai inani kwasokutaura nyaya inokuti nyaya ini manga musipa mngeshamukuziva maakupedzera ndakupedza ndobva ndafamba ndofunga vana vangu vatumba muroranga taita nyaya mbiri panapa isusu taifumudza kuti toda kutaura nyaya yekuti mufana akatuka amai ino nechokwadi kuti akatuka nokuti mimi mataura amu kuti akutondirakidza kuti mwana wacho akaita se atukana saka nyaya yemwana ngatiipedze panapa imimi kana mufunga kuti avaroya unovakwirira dai iwe mufana vasi varoya zvirwere zviriko zvirwere zviriko mufana asi isu hati kuti ngamadhakwa muri kutiripeke mufunga kuti nyika yakaresta nemuchete muisire mimba yake nembudzo tinoda vanhu vane respect hauye kudarika iwo kana auiziye wozomira kana wapedza uye kana sabhuka kuti kudiwa kwamama handina sabhuka akambondiudza kuda alright nesabhuku mudzimba
nyaya yese makamutaurira Sabukizikwa kana Peter akazaifunza Pamsoro, pasabu, pese kwa nyaya, kana pandika upateka usabu. Jiongoni na phone ndakatore, katika tena kwa sababu. Naamai. Kwa muri musangura mambo kakwe. Kwa mimi makata dambudziko na sabu kwa mudzokere kuna mambo. Takutaka uyenga kwa mambo. Rini. Vunza yenu ngikine kutaka shika bani ngikine ngakapseni. Pakapatika wewe mama. Wangawani. Wakaya kuzokuwa. Amaiterera iki. Mimi kana maita dambudziko. Makata dambudziko. Munouya migaru ndisinegadzira. Izvo kuti mupone mutukana ati zvide. Azvinisa. Chikaisire mbudzi natu kampana. Chikabvise mombe zvako. Tinoda kugara navanhu zvakanaka. Wazvingombana? Kundowaregera maya. Zvaunozvichidhakwa dhakwa unodhakwa here. Ngachambudzoka dhakwa. Ndakangongoma uya chete. Aunu here. Mazana ndakasenda ngongoma uya chete. mauya anodhakwa. Kundowaregera. Anozamai. Mbia chimono. Yawa kumbereke. Ndikumberekera mbia chimono. Ambia chimono. Akumberekera mwana. Isu munhu ngamauya ndima kuradari. Munoteerera manje. Akumberekera mukomana. Manofanira kuona kuti zvani zvakati zvamukaita ndezvi. Notela. Asi ndikuda kupindura nawe. Nanosaina mpano. Vane shungu. Uchataurako chimono. Machimono. Akuna kutaura ndasimama munhu manzwa chikona kuti ambula ndizvo chimakazasenzwa kuti kana kavanda mainge kudai Nise tozvilamisa 27. 2 weeks time. 27. Mukuya kubhadwa zvizeni makanyarara. Nyarara achibve mugano angokutaura pamusoro uyu pano ku3. Kana yadzika mugano munotora sapu mukomiti yake. Ndizvo. Kana zvanetsa kwa mambo. Andizvo. Kwa mukadzi nyaya mugano yenyu, kwa munhu munomuchitwa. Mandisango dzakasangura mambo. Mukapona napo. Andizvo. Iyo nyaya kuti munotumwa popota nyaya yemugano. Ikunzwa. Nyaya yemitu mukatama muti asina tsamba yakapo. Panyaya iyo pamusoro nyaya yemugano ndakatenda kwasabu. Saka hapana nyaya. Asabu vakadainza vakati atitonge no komiti yemahure. Asabu kuvanotoona chikuru mwana. Pamusoro yana inhama chikumbitereko. Pakanzi masabu misha yakurisa ngaigadzirwe. Akauya kuzogadzira masabu kukwana Peter Ndiyani. Akanga aripo Ndiyani. Ndimakona. Imi mamuri bai. Makandiona. Mamuri. Keni makandiona. Mamuri. Saka zvese zvimuti takanga tabva tisina kutumana vavo. Takatumana vavo kuti tiye kuzogadzirisa nyaya iyo. Zvino zvanoda kutaura mukomana wega. Kana muchituka sabhuku muri kutuka mambo. Kana sabhuku akuti uyakuru titaure uchiti handitongwe nekomiti yasabhuku. Ungava kunoko mushava kuchavo ndokuti koka. Indobvadaroi. Unogumira kudharoni kana uchidaro. Anobva dharoni ana munda here. Una munda? Ndina munda ndichanga. Tinotora mayadimani. Ndogarawo mababa. Baba vane munda here. Ndona. Saka unobva kudharoni. Tinoda kuti kuno. Rarama netsika dzedu. Dzemuno ndedzemuno. Amai. Ndodaro nawe. Handidi nhongwa. Mazvinzwa? Mano nataura handidi nhongwa.
kana mune dambudziko imimi ichayapita nekomiti yako ngatisangane kwa mambo anitozvo moyo musangana kwa mambo totara nhungwa dzenyu dzese atidona ndiyo yoyo chiendai kumba ari mukuma mama yapera